Yama zvamira sei? Bolato. Shudu. Mkwati here bweza? Iya, sana mkwati building guys. Wamboona vanhu vakaita sesi vachidya. Amkwati. Ah, totokwatisa cha. Oh. Ari sei kumadhiza? Madhiza ari extraordinary. Zvese zvikufaya. Ya, zvikufaya. Ini lockdown iyi. Mahwambi. Marambi. Wambe murambi zvakadhakwa. Ya. Saka amana ka ngatimbobvunzana tumubvunzo toda kubvunza. Amana ndine tumubvunzo tushoma shoma stereke dangonzwawo mafungiro enyu waizi. Bvunza. Eh, saka totanga naajita ndi kana pakasana wewe. Oh. Ajita nani dangobvunza hangu kuti iwe wakati wa president wemuZimbabwe. Chii chaungaitire nyika yako? Nyika yangu ndotanga kutora ma street kids ese muroad ndoahelpa. Alright. Oh, next thing over ita sei? Ndobva ndatanga kugadzira road dzedu. Andiri kuona road dzedu dzakuita kunge nhingirini zvimani goji. Okay. Chete, ndozvaunoita chete. Aiwa, but- ndozoenda Taura zvese. ndozoenda kune dzimwe chembere nechi nechi ndichibatsirawo sapresident zvienderana nde ndiri papi. Okay, what about Pakasana? Hai, zvataura na mukoma Ajita, of course ndizvozvo zvinozotera. Asi pachokwadi chaipo chaipo ka ndine zvinhu zvakawanda ndiri president. Baba ndoda education, health. Bozika Ah, muto chibva majoina, chibva majoina crew. Ndomana tutoda dzima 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 jomeka, dzima jomeka. Ane ane noyo. Eh, taura. Uona chiri. Health handiti needucation zvinhu zvakangwara. Because kana wasiri educated unodriver sei motikari yacho unopinda mupotoro futi. Eh, kana uri muto ka udrive, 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 udrive. Ah, muto benzi ka. Muto. Ah, muto, uta sei ko? Mauto maudhise. Ukudhiswa kuno kucha. Hey, Ah, hanzi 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 kutsva material. hey. Dzima Na Pakasona. Ne. Augona kubaya. Ipa ipa ngore nje akudzimiro. Uyu mauto anogona kungodriver. Ipa chimbapa mangore nje. Ne. Mauto anogona driver. Muto, chikora ipo apa. Chiko mauto. Mvura. Haisi mbatutu. Ndakunzwa. Ndapuwa basa rekuti mauto ndamunzwa. Mauto afana kutombonwa do. Mauto. Muta sei? Zvese boy. I'm so happy. I'm still surviving and I respect the survival of men. Saka hondo. Ya amana mumwe mubvunzo amana. Hanzi Zimbabwe ne South Africa ndeipi ine zvimoko zvakanaka zvakanaka mana. Right. Ah, Mira ndange upindura inini. Mira mira sei Ramonzi wapindura. Zimbabwe neSouth Africa kwese kune zvimoko zvakanaka zvongoenderana nekuti munhu anozvibata sei. Kwese kune zvimoko zvakanaka tatiri kunyeberana sha. Joza wombepinde. Joza. Eh. Eh. Zvezvimafuta futa zvavanozora zvaartificial zviya zvaka zvasiyana nenatural. Wanzwa? Oh. Eh, ukaenda kuBulawayo kuya kuya kwavakatora vakadzi vedu vakanaka vachiuya nachaka kuya kuya enda unoona Bulawayo kuti ine vakadzi vakanaka sei. Bulawayo. Kafa, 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 ari pagedhi. Enda kuBulawayo kuya kuya kontutu. Kune mabhotoro ezvimoko. All right. Vachiita manje. Boss Clinton. Clinton. Zvimoko chaizvo kwete zvekunyeba. Nyaya yemabhebhi iri fani. Eh. Iri fani. Ukabva muna second unenge wajaira kuona mabhebhi aunenge wajaira kuona. Ukaenda muna third kuona munyowani. Anenge akanaka. It's simple. Moyo wako chete nekulava. But unoziva kuti zvimoko zvemunomu manje ka zvinoganza stereki kudarika kudarika zvekujoza. Unoziva? Aiwa, Kunyebere ko. Zvimoko zvemuno zvinoita kuti zviganzeka. Eh. Zviri pademand zvishoma. Zvishoma kudarika chi? Zvishoma kudarika zvekujoza. Zvekujoza zvakawandisa. Zvakawanda man. Population yekujoza joza usafananidze joza neZimbabwe sha. Zvimoko zvakanaka. Zvakanaka zvimoko zvakanaka zviriko Mira kunozimba. unzwe. Clinton. Kunozimba. The funniest thing yekuti Zimbabwe Sylvia boo. Sylvia anenge ari hure kuSouth Africa kwani Eh. asengwa nemunhu wese akuya kuZimbabwe ndikoite kungoti anzi abva kuSouth Africa chete Ndo chinenge chiri chinyama chacho. ndo anoita bhebhi rakanaka saka haa zvinoda brains Let me answer you. But kuno kuzvimoko zvinonetsa ka Zvinetsa zvinetsani. Eh. Ah, usataure ngo nezvimoko kayo. Aiwa, ndati Jamani, zvimoko zvinonetsa jamani. Sha, Zvimoko zvinonetsa mauto. Zvinonetsa Mauto. Ah, mauto, zvimoko zvinonetsa. Vanhu vari shiti vava. Zvimoko zvimoko hazvinetsi. Usina mari. Mazuva ano Awari, baby. kutaurwa kunzi mari amatogeti Money. zvimoko zvekuzimbabwe amatogeti zvakuda mari Money, man, you can take anything. Ah, unonyeba You here. want. Ndikupe Man can mari buy yotsvaka anything. You can even You sell can your buy life. love. Pamari unogona kuzvitengesa neupenyu hwako. Rudo runotengeka. Eh. Eh. Roita mari. Ah, Ya uinayo yeah, yakataurana nemunhu waudadana naye. Ozonenesa kushonga. Ah, ndizvo izvo zvedu. What I want to tell you is the real truth and nothing but the truth. Aiwa. Taura. It's like Anoti nyema. zvimoko zvekuZimbabwe Eh. zvakanaka kupfuura zvekuSouth Africa. Hayi, mabhebhi angu ekuno Zimbabwe ndoada. Hausi kuenda mutaundi. Pamamutaura ndachimbopikisa. Aiwa, hatisi kupikisana mauto. Asi nyaya yekuti hausi kuenda Oh, mutaundi. hausi kuda kuedza Shamwari ukaenda kutaura mutaundi chii. nebhebhi rabva naro mubare muno Unotaura unotiza nequarantine. iwe. Mutaundi yautaura ndiyo. Ah, taundi yautaura ndipi? Handi izvi. Wambopinda iyo. Ah, Kumavenue. Ah, iye, iye, iye. Ah. Handi muno muZimbabwe here. Kana anenge abva kumbare kwedu kuno Kana kwabva anogara kumaJubek chako chako mumahostero. shamari kwedu Iwe. kumaJubek nematute. Iwe. Wamena ujozi here? Inini. I went there. Saka amana, ora ndikumbira. Zvimoko zvochitonzi maspecial ndezvekunoku. Ah, Eh, ndezvekuno, ndobva. Ndobva kuno. Zvotobva kunoku zvimoko Choenda chechigona language. Kunzwa. Chete. Chiri chispecial. Iwe Iwe handinetsane newe ndozvakasangana Antero nekwakawanda Iwe, Iwe. Avonlea. Iwewe. Ah, iye, mwana. Handidi kufumura mufana wangu ndakasangana newe kurefu. Anogara Avonlea. Iwe. Ah, iwewe. Unogara Iwewe. Avonlea kupi? Iwe ndasangana Ndizogara nekwakawanda. Materere in Brookton. Mabhebhi. Akanaka. You know, Ah. I've seen a lot. Asingade kutaura nyaya Right, saka amana, iwe ndikumbira kubvunza achita. Alo. Uri zvauri izvi unokwanisa kuda nebhebhi reku-uptown here siri remugeto. Shamari. Uptown Mira, kunana kumasabhabhu. Zvandiri panguva yakadai. Eh. Shamari ini kana ndakuda kupinda muskiri ka Eh. ndinochinja ndorova camouflage kwete kwete kuti yechisoja iwa Eh. ndoita zvinoenderana neskiri yekuti apa ndakuda kuketura Wambozviita here zvakabudirira? ndotoketura chakuti mbodza zvabudira ina ndadouble cross ndoquad crossing waiziya kana ndakuda maskiri Nokwadi crossa zvimoko. Ah, Handisina zvimoko kwete mahure ka, handisina mahure ka. mahure nezvimoko zvakafanana muzimbabwe muine zvimoko zvipi Saka hamuna zvimoko muno. chipi chaona chimoko kumuzimbabwe Ah, bhebhi rangu chimoko kai. chimoko kana uripo Maripo, inda. Bhebhi rangu chimoko boys. Eh. kana uripo iwe Eh. Chizwa unzwe. ukangobva chete Hatisina mahwamba kunyebera. Toda kutaura chokwadi chizere. ndobva ndati wasewapaka mota yako kukapa kwangu ndobva ndaitora ndobva ndatanga kuirevha revha tichienda nayo Baby. Saka muZimbabwe hamuna mabhebhi. hamuna iyo bhebhi yemuzimbabwe taura bhebhi Alright, alright. Taura Ari- bhebhi ari kuti chimoko chake chimoko. Nezita racho. Akuti chimoko chake chimoko. Izvezvi yakunosvika vhale. Ndaregedza kutengera something. Amuka amuka. Amuka azana Ndakamuona nezuro achipfekedza chimoko chake chagara chakutse mukatora chimoko chake Usazotya. une chimoko here kana une jilichi rako Usazotya manikisi. Jilichi. jilichi une chimoko here kana une jilichi iwe Ah, chichi ichi siudika chimoko ichi. wazoona sei Wazoona sei? Ah. thermometer yacho Thermometer unayo. Ndakabhokola mana. Wabhokola nei Eh? Wabhokola nei Ma. Wabhokola nei? Taura. Private. wabhokola nei Private. Ah, aiwa una muprivate lounge. Wow, private lounge, una munhu arura iwe unongotototora nemabhebhi kuti wakawanda pakuti uri wewe unooni waiziya uri celebrity chete Shamwari. Anti celebrity la. ndopaunongotiwana mabhebhi twakawanda But koyo haudiwe here. Hadiwa private zvakanaka. ini Ukaona manje vanhu ava vakuzondikrosera hayi kozvino ndiri low akaona bhebhi kuZimbabwe ndokupa 10,000. iwe ngotudza one bhebhi rekuzimbabwe raunoziva Oh, but titanga mara muno, titanga muna second muno. Ah, eh, ah, kuda imo. Ndanyotaura kana rekubudiriro zvaro. One One. chawo anongotiwo uyu Ndiri wangu bhebhi. iwewe. Watoti hairi bhebhi. Eh, anoti harina Kana mumwe munhu anozori Kana kumfakosi. Do remember is a closed door information zvekuti usatye. Taura. Taura. Wako chete Wako wako One ndokupi? Chai ndikatoona bhebhi rangu Ndiyo ndiyo pawaterfalls. Rinonzi ani? Rangu. Rangu rinonzi Kudzi. Anogara kupi? Kudzichi? Kuna Debshi. Anogara ku- Kudzimarudza. Anogara kuwaterfalls. Kudzimarudza. Muna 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 Debshi muna Fox. Anyatsoketa hangu but ndikoza. Unonotamira sei kosta? Ai ndokozi ndoziya kuenda. Anotengesa musika izvezvi. Evan kati uchienda uchinotsvaka munhu utaura kuti baby iwe Clinton. Let me be frank and honest. Iwe Clinton mabhebhi wanosara unyatsobata kanditwo muno muraini mako mutwe unozoita Clinton akarongeka. Ukaita steady haabho kuside kwako. Usatombobata kota force. Kwete twekure uko unochitiona zvatikunoita iwe. Kanenge achitorwa Ah, nemadhara kubva waziva kuna Clinton kwawaita baby. But wona aingwa ndakuudza kuti chisini chisini chisiudhiwa. Seud wakaona sei? Une deep stick Eh? here. Deep stick yako. Mushini mushini wakaramba kubhoga. Zvahaitwa nemunhu. Wena tobhogeza. Wakaramba kubhoga kamushini. Aiwa Clinton ngaane kuseke. Ai ndara. But bhebhi charo charo. Kana bhebhi charo rinonzi bhebhi ka Clinton. Unorwana muraini mako muna second. Aiwa zviite dzemudanga dzite. Ayo ndodziri Dzemudanga bhomba. chii? Makozo. Dzemudanga ndodziri bhomba. Ah, dzemudanga dzite. Kwanzi makare kare kwanzi roora nevepedyo. Vepedyo. Wanzwa? Oh. Roora nevepedyo. Chimwe chichiona chananzi. Ah but haa mazuva ano hazviite. Tinoganza akatwepepedyo zvatondiramba. Tinoganza chiko. Tupiko. Eh? Pane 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 ari kugadzira here. Ana gonyeta vanotoganza. Hayi, vanagonyeta mahonda fit. Aiwa, baba kutaura chokwadi vanoganza. Mtuzo. Eh. Rooranai pachenyu. Ndati rafu yacho inongochitaurirwa Ndimi kunzwa. munoziya tsika dzenyu. Hanzi vematombo. Iwe ungaziye tsika dzemuno kuota force. Iko zvino ari kuitei munhu ari kuota force. Iko Hande zvino tumuendere izvi vanikati iri pa. chimoko chako chekuota force chiri kuitei? Aiyo iyo zvine basa rezvoti kuota force sha. Even chepa next door kana Zvainzi chida kunamwa rooranai chinokunamwa. pachenyu nekuti Plus zvetu ndinogona kana toyazi Eh. upi. Kana dangonamwa cho iwe uyo ake kusatoda kunamisa. Eh, chete kana munhu Even achida- mukadzi wemumba unorara naye ari kunamwa wani. Wozitaura kuti hanzi ye chimoko chearea. wakapenga mfana wangu. Hanzi Wakapenga. chimoko ndechako, chimoko ndechako kana uinacho ipapo. Wanzwa uinacho ipapo. Kunamisa ari kunamisa. ndochako. Eh, Zvaunongoita Clinton chimoko zvamozoonerwa chimoko chako iwe. Sha. Zvaunoita iwewe. Taona mwana vachimwa. Zvaunoita zvimoko zvako. Ah but changu changu Chimoko chako. ajita ajita changu ndotemba nacho zvo. Unotemba nacho pakudi? Eh? Pakuita sei? Ndakachibhilivhisa. Ari kupi? Ari pachena akazorora. Makiunauka motikari unayo. Iwe wachita wakambonamirwa. Ndaona chimoko. uchiri padheni. Shamari ini zvandakasangana nazvo zvakawanda. Wakambonamirwa chimoko. Shamari ndakatorwana nevanhu hobho pazvimoko Ah, iwe. zvimoko zvinoite mataipi nemataipi kuti ichi chimoko Makiyi chetaipi emotikari unayo. ichi ndachiwana kwakadai so ichi ndachiwana kwakadai so unofanira kuziva izvi. Unosvika chiri pamba here. Eh. Zvimoko zvinonetsa boys. Chako chiri pamba. Clinton. Chako chiri pamba. Unganorora chiro chimoko chekumusha uziva vanewo. Svika izvo totsikochiona chiri pamba iwo. Oh. Achita. Ndosaka mese musina zvimoko. Munofungudza pame zvimoko zvese Aiwa zvinonamisa. vese ava ava vanoita chimoko ava. Aiwa. Ini Clinton zvimoko ndinazvo unotobuda. Unoona zvimoko asi anotengesa. Ndataura kuti zvimoko zvinonetsa. Kana Anotengesa. nemfana ndosangana ndani uyu mfana ndosangana nekwandosangana naye. Unosangana kuma majubek. Unosangana majubek. Zvimoko izvi. Kwete majubek. Kupi? Uyu. Uyu achara nyangwe naye masadra ndosangana naye mfana. Kumadhora 42 kumadhora 42. Kwete madhora 42. Zvimoko chezvo zvezvo zvokuti chichibata hapana. Mangure zvaangoshaya mari Angoshaya chete. bari chete. Anobva asaka chimoko Anotengesa. chekutengesa. Chimoko chinotengeswa. Une masikiri ako izvezvo kana uda ndokupa 10 years undiigira nhasi uno. Chioda. Sometimes ndiri pimbi. Ndobasa rako wewe, takutoziva, eh. Asisarambe mambo. Eh, saka ajita mazuva ano kudya chipi ka black beauty kaitaura kaike. Aiwa kai kangadzokera ndingaona momz airurwara iye. But kanonamwa futi nawo mani. Aiwa zvekongo konde ndogara ndakakavhara here sinte rako waizi. But ayo unoziva kuti kanonamwa iwe uno. Aiwa izvo andombozvide ndinotorwa nevanhu chandikatoona madhiriwa. Anotondirwadza But hapana zvawangazviita. but zvino zvezvitondibohwa. Because old habits die hard. Zvotondibohwa izvozvo handei ndisikatomboda cha. Ah, but it's- Unokaita it's sei? normal kuti anotonamwa. Zviri normal. Hatisi kuda. But ndoto Because aufambe nesinda rake muhomwe mako. Hazviiti. Handi wangachimainaka inini ka uchiti hanzi eh, chimoko chako chinonama ko chako manje. Ai, ndati zvimoko zvedu chako nechangu. Eh. Aiwa, zvinoita yese. Ah, but chachiri nesiridi hachachiri siridi Clinton. Muzvirambe. Tochiona richiri Dipstick. seed. Indakazoona ndega. Yoda kutesta yoda kutesta chimo yoda kutesta chimoko changu kuti ndechakwe. Nei. Chichokatesta. Ndakazvibhokola ndega. Ingo ndaudza kuti mushini wakaramba ubhogo. aramba kubhoga Ingo ndaudza kuti mushini wakaramba ubhogo. Aiwa, unenge watadza kupfekera mupira. Wangaisirwa zvimapedzi mukati. Wangaisirwa zvimapedzi mukati. Vaisirwa mapedzi mukati. Wakungidzirwa kuti munhu ari sealed. Sealed yani. Wakaisirwa mapedzi. Ai ndakazvibhokola, ndakazvibhokola. Wachibhokola chii? Ah, kana. Alright, alright. Eh, sealed. Vadingoti blaze yangu. Chimunhu chisiri Chimururayi. chindivhurirai. Ayo, ayo ndovhura ndega. Eka, Zvinoitika zvinoitika even kuMalawi zvinoitika mwana. Aiwa kunonga zviitike. Ah, man. Kunonga zviitika.